Let he who is without sin cast the first stone. Hello. I have no money, but I would give you a bond if you chose to bond with me before airing your opinions, so here goes. I need not introduce myself, but I'm that mom. Yes, the one you talk about because she's raising a child on her own. You come up with so many theories of what I did wrong in my relationship that you hash out all possibilities of me being wronged. I am that fat girl. The one lunch bar away from obesity, yes. The one no one was after. Kalagata oncinci noma ngathini, you will always see me as the opposite of skinny. I am bleeding. Not because of my situation, but because no one wants to know why. Because everyone sees me as a villain. I'm not playing the victim, I'm playing the fatigued. I'm tired. Thou shalt not judge. Yangodunga ayo mazai ndo chikuni kupisa muromo. Kufanana nesobora muromo kungoapisa maromo. Munhu kusobora kutonga waasakasika. Pamuromo ungati ane denga nenyika zvaakasika. Dai murimi vana Mwari kuura wataikasika. Vamwe tisakasikwa kana kusikirwa kugara takasasikwa. Thou shalt not judge. Matthew 7:1. Musatonga ipapa musazotongwawo. Vamakereke kutongana vakamirira kumusoro kunotongwawo. Ninga ana mweya ukudo kwembudzi kutungana. Takarasima kurimana shoko richiramba rima mana. John 8 chifeve kukwebwa nevhudzi tiringindindipa naJesu. Sei tichinyomba pambe asi usiku tichifamba nesu. Asina chitema ngaatake kusunza musoro akasaona kana besu. Iye mere kureva bwangana upfambise musaka ambofamba. Thou shalt not judge. I'm tired of your opinions. I'm tired of your judgment. I live life for you. And in your opinions, I never fit in. I am outfit. This outfit won't sit with this chip on my shoulders. Let he who is without sin cast the first stone. You don't know me. Let he who is without sin cast the first stone. You don't know me. Every time you talk about me, I suffocate in my tears. I breathe heavily my fears. I shy to tell you anything. Because like Job's friends, you probably have an explanation as to why I'm here. I shy to tell you anything because like Job's friends, you have an explanation as to why wherever I am, suffering is near. I am tired of your opinions. I am tired because in your opinions, I never fit in. I'm outfit. This outfit won't sit, so I'm here asking. I'm here begging. Let he who is without sin cast the first stone. Let he who is without sin cast the first stone. Now you're kutsigirwa naRuka 6:31 chenyu nhasi kuteerera. Chiitirai vamwe nemi zvamunoda kuitirwa Jesu achitaura. Imi kureva vamwe ruva vasi mukanyewa kunoedza muchivava. Vamwe muchati manyepo vanoziva kuti mambo mabaya. Vana vanonyamunhu kuseurana makotsi ruvengo sebanga kubaya. Savarovora kuvenganirana pamusha usi wavo imunoti chinyivo. Asi 4:11 dzaRuka dzichitsiura mashoko akashata pahama yako. Pamatare ndiani usakavona zvichipfuta semoto zvimbokoma. Kunzingana hana matama kusovora kunotosora asovorwa. Chero tsamba kuvaRoma zvokutongana inoramba. 2:1 kutonga hama kuzvikuvira mutongo wavatongera hama. Pangava pabasa ashaikwe muziva zvose. Napamariyo chaipa anoda kupirwa zvose. Musacherera asipo chingavhukunyurwa ikafamba mbiri chose. Mumuri menyu ndimunomuziva mose. Kushanda naye kunorwadza chose. So mumagurupu mukasamuvona unobudamo. Chivai nokuremekedzanamo zvinini pawo mukuita kwenyu. Kuzvitutumadza kuzviremadzaya mashoko aPauro kuvaRoma nesu tose. Tiudza Korinde 5:10 kudzinira dzoreva tose tichatongwa naShe pasi rose. Regai kutongana kunyanya kufungirana zvakaipa muupenyu. Kuva mutengesi kunyebera ala achiyambira vechiMuslim. Love is lovely and wise, ugly selasi kunzwana mali achisimbisa. Woga zvibvunze iyewo pawakati zete kunyomba nekusora vamwe iyewe. Seusakambotosora vamwe kutongana bodo mauchakati murudo. Mambo Guramatunhu, nyanzvi yemanzwi ane musikanzwa.